Master Production. What is the Tasman? Legendary 45 Mr. Target you. Well. Bichaita wanti rimwe zuva ndichabudira ku-UK chunguze moyo ndoda kuchengeta mai mukadzi wangu wachauya zvanani iwe ndingapere chinoshura chinombururuka futi chinomhara upenyu zviri unotenderera kana waita mari usazovashainira ndichaita zviro nerimwe zuva chiromuka vavamushindireva baba vekudenga vanoona vanosimudza marumbi mukuruva ndichaita zviro nerimwe zuva chiromuka vavamushindireva baba vekudenga vanoona vanosimudza marumbi mukuruva ndakuvhura mahombe mataputap vaingi vaya vaimboda kundiita rafu vachindishandisa ini vachininyuma pei riri sei kundipa moyo riri sei ndakuda kuvasvingisa venge vaya vaida kutipisa vandaita vaida kusvibisa pakachina vaida kumakisa ndichaita iro nerimwe zuva chiromuka vavamushindireva baba vekudenga vanoona vanosimudza marumbi mukuruva ndichaita iro nerimwe zuva chiromuka vavamushindireva baba vekudenga vanoona vanosimudza marumbi mukuruva ndichaita wanti rimwe zuva ndichabudira ku-UK chunguze moyo ndoda kuchengeta mai mukadzi wangu wachauya zvanani iwe ndingapere chinoshura chinombururuka futi chinomhara upenyu zviri unotenderera kana waita mari usazovashainira ndichaita zviro nerimwe zuva chiromuka vavamushindireva baba vekudenga vanoona vanosimudza marumbi mukuruva ndichaita zviro nerimwe zuva chiromuka vavamushindireva baba vekudenga vanoona vanosimudza marumbi mukuruva ndakuvhura mahombe mataputap vaingi vaya vaimboda kundiita rafu vachindishandisa ini vachininyuma pei riri sei kundipa moyo riri sei ndakuda kuvasvingisa venge vaya vaida kutipisa vandaita vaida kusvibisa pakachina vaida kumakisa ndichaita iro nerimwe zuva chiromuka vavamushindireva baba vekudenga vanoona vanosimudza marumbi mukuruva ndichaita iro nerimwe zuva chiromuka vavamushindireva baba vekudenga vanoona vanosimudza marumbi mukuruva Master Production.